A reading from the Holy Gospel according to John. Glory to you, Lord. The Jews made these stones to stone him. So Jesus said to them, I have done many good works for you to see, works from my Father. For which of these are you stoning me? The Jews answered him, we are not stoning you for doing a good work, but for blasphemy. You are only a man and you claim to be God. Jesus answered, is it not written in your law, I said you are gods? So the law used the word gods of those to whom the word of God was addressed, and scripture cannot be rejected. Yet you say to someone the Father is consecrated and sent into the world, you are blaspheming, because he says, I am the Son of God. If I am not doing my Father's works, there is no need to believe me. But if I am doing it, then even if you refuse to believe in me, at least believe in the work I do. Then you will know for sure that the Father is in me, and I am in the Father. They wanted to arrest him then, but he eluded them. He went back again to the far side of the Jordan to stay in the district where John had once been baptizing. Many people who came to him there said, John gave no signs, but all he said about this man was true, and many of them believed in him. Shoko akanaka tenzi. Wale hama zakhala zinodikana una Kristo. Ngizathu zolimo lwakho ukuthola uyetheka nokuthawa nokuthi ngakaungani. Abasemfometa wangu bezi asina fometa wangu. Kamsokazo baba Google ayimudzira kuti wachira kuya fometa wangu futhi. Regai nditange ndichiti chidzidzo chaverengwa nhasi chinakanaka chinoita sekuti chiri kuenderera ndila yatakaverenga nezuro. Kana pane vakaenda kuchechi nezuro kana kuti vakambovhurawo magwaro anoera nezuro mungawirirana neni kuti kupera kwedama rakanaka ranezuro takapedzisira vaJudha vabata matombo vachida kutaka Jesu. Nhasi tinonzwa atitangira kukubvunza kuti pamabasa ose andakaita akanaka nderipi ramuri kuda kunditakira. It appears as if it's a continuation of the gospel we shared yesterday. Yet rimwe rakabva muna John 8 nhasi taverenga kubva muna John 10. Saka mharidzo yanhasi handifungi kuti ingava nechirevo tikasabatanidza zviverengo zvanhasi nezvanezuro. Regai nditangire pane zvanezuro. Tinonzwa vaJudha vachisvika pakukakavadzana naKristu achivapa manzwi eupenyu. Anotanga nokuvaudza akati mukateerera shoko rangu, mukararama shoko rangu, you will never taste death. Zvakavaromesa neHana. Zvikanzi uri mukuru here kudarika Abrahamu, baba vedu vechitendero, vakafa. Nemaprofita ese akauya akafa. Who are you?
they started to question his identity. Umborikani akazopedzisira akati, before Abraham ever was, I am. Vakatora matombo kuti vamutambi. Vakati, now takudza kuti you are possessed. You have lost your mind. You are crazy. How's that almost like 40 years, 50 years? But you claim you have been gay before Abraham. I think tikatata ministry ya Jesu, we can actually conclude that the word of God is very radical, and it requires a radical response. Tikavereka John 6, tinonzwa Jesu achiti, unless you eat my flesh and drink my blood, you have no life. That was an insult. Again, tinonzwa Judah achiti, you have lost your mind. And we hear that so many of his disciples abandoned him. Havana kuzongosvika zvepadyo naye. Vakati mupengo. And yesterday, we hear they pick up stones. They want to stone him. Nasi ari kusimudzirwa zvemaponda vari kuda kumutaka. The word of God is so radical, and it requires a radical response. Now, chandinoda kuti tinyanyobbatisisa ndechekuti kutevera Mwari, it's a gift. Faith is a gift, but a gift that we often take for granted. The same word yaitorwa nemaJudha matombo vachida kutaka Kristu. It is for the same word that so many had to abandon their lives. They had to leave their families. They had to abandon even their possessions. Because of that same word. Unless the gift is given you, it will never make sense. But it's quite sad that it is a gift that we often take for granted, especially for most of us who are born into believing families. It is totally different when we talk of people who had to shed tears. People who had to crawl on their knees to look for the gift of faith. To find their way through to discover and to meet Jesus. But for many of us, it was like a natural process. And we often take that gift for granted. Identity, some years back, I think around 15 or so years back, Baba Magugu had a trip in philosophy. We have one of our seminarians from Gweleza. I can't tell you actually partake during Sabbath. My brothers have lost the faith. For us, exactly. We thought it was a joke. And he said it jokingly. No one was even petted, no one was touched by it. Because we just thought it was one of those funny jokes. But I know when we woke up in the next morning, his room was empty. Where did you go? My dear friends, when you lose faith, even mass becomes a stupid drama. A tale of the idiots.
we often take this gift for granted. The gift of faith. St. Paul says, zvakakosha zvomweya zvinochengeterwa muhari dzevhu. This treasure of faith that we're given, this treasure of faith which we inherited from our parents, it is a treasure that we should guard jealously. Nokuti any small knock, everything is shattered and it is lost. And why I think is the most important time in the history of the church. Because all our treasures are being threatened left, right, and center. Zvakakosha zvemweya zvinochengeterwa muhari dzedu. And there are so many things that are tossing our faith today. Vanotaura nezvemamiriro ekunze musangano vanoti tsanangura nguva imachiti liminal space. It is a space of transition, a space of confusion, a space of tension. Ngatitarisa kwatakabva even tikatarisa the last 10 years zvichiuya kuno kusvika patiri. I think we saw the height of the age of reason, scientism, where people have come to explain every phenomenon in human terms. And science is a lot of answers. When you talk about the things, religion, to the young generation, at times they look into your eye and laugh. Because for them, you are outdated, you are outmoded, you are archaic. The dustbin of trivialities. And now, my question is, we have had this opportunity, this privilege to receive the gift of faith from our own parents. But I assure you, for 90% of us, we might be struggling to pass on the same heritage to our offspring. Mazuva apfuura ndakakumbirwa nasekuru kuti ndoshanda ndiri kuIreland ndokwandiri from November last year. But I experienced the shock of my life because the island we used to know is no more. Churches are empty. And if you look at it, at the level of faith, it's quite pathetic, and you begin to question yourself, where are we going? Tiri papi takamira papi as a church. We had a workshop 2 or 3 days ago in my SAM diocese, and the shocking statistics were reported. More than 50% of my priests are in diocese. More than 50% are over 75 years. More than 50%. You know, I was so shocked because when I am Quantary diocese, I'm one of the senior priests.
ndoendesani vakatoti let me try to look for one of the senior He's not even 50. Then Imagine. I come to Ireland. Oh, I'm a little baby. But not only my young priest, they are 50 years in the house. In fact, the youngest should be 52. Wow. Same for one, are also younger than me. I think I'm around 40, 41. That's the youngest. One. This is the liminal space. No time we are till as a church. We have had the rise of my issues, my scandals, left and right and center. Some confirmed, some fabricated. We don't care, but it has shaken the church. It has shaken our faith. We have begun to raise serious questions about where we are coming from and where we are going as a church. And some are even taking radical positions. I remember reading one of the articles from a certain group of priests and laity. It was an argument about these issues of abuse. And they were saying the issue is all about power imbalance. We have put so many powers to people who are leading us, who are guiding us. Let us limit those powers. No, and do away with that. These are arguments and these are the talks of our day. We are being shaken left, right, and center. Where do you stand in the midst of those winds and waves? COVID, it was another hurricane that even threatened complete destruction of the church. And what actually came as an intervention in times of need, I think it became our demise. Because people have become comfortable screen in the comfort of their homes. Now, I'm talking of the winds shaking the entire ship of the church. But there are so many hurricanes also shaking your personal lives. In your personal life. That is the prophet of the Old Testament. Abraham pakanga asvika panguva yekugumirwa apiwa sarudzo inorema kuti siya musha wako, siya dzinza rako, siya munhu rako, uende kunyika yandichakutaridza. Without even knowing where. Akaenda mugwenga. Nyika inopisa, inorwadza, inorema kufamba. Achifamba mumajecha, achivhuvhutwa nemhepo. Asi mukati mekurwadziwa imomo anosangana naMwari iye pachake. Hana kutakura dzinza rake kuenda kugwenga, hana kutakura kunyange Sara kuenda kugwenga. Asi chionai muchidzidzo chamezuro zvakare, Mwari anosangana naAbraham and he promises the impossible.
harawa yakuda kufa ine harawa inonzi harawa Chembere. Sarah? Chembere. Aditi? Harawa ne chembere. After one, it's on the island. Chembere, Baba. kwete chembere bedzi asi chembere manje isingatobari zvachose. Then he is promised kuti haana kunzi uchava nemwana uchava baba vemadzinza nemadzinza. Iye haana not even one. God is the God of the impossible. Amen. But we only come to realize and experience His power when we give time and space to listen. Tarisai Moses. Pakanga aremerwa nemutoro wekutungamirira vana vaIsraeri. Akasvika pakuda kuzvijata. Akasvika pakunamata naMwari kuti zviri nani mundiuraye. Vana vakaoma musoro, handichagone kuvatungamirira. Anotizira mugwenga. Arimo mumugwaro wake. Otaura naye Mwari wake. Omupa zvombo zvokuita basa rake. Omupa simba rekudzikazve kubva pagomo reSinai. Achindosangana nemhandopando dzevaJudha kuvatungamirira. Dzimwe dzenguva zviri kuvhuvhuta mumhuri. You are at the verge of either or. Ndosiya, ndozvijata, kana kuti ndodei. Pane vamwe vakatonzi vachisimuka kupeketa mabhegi avo uya kunoku, ratiza murume. Imhepo dziri kuvhuvhuta idzi. Pane vamwe vakasiya vana kumba because of my situations. Muri yese iri kumusha. Maybe with a very irresponsible baba vasingazivi kana ruoko rwerudyi kana rweruboshwe. Imhepo dziri kuvhuvhuta idzi. Don't make any decision in the midst of the winds and waves. Suduruka pane mhepo. Suduruka panovhuvhuta. Woenda pako wega chinyararire naMwari wako. And God will whisper to you. Amen. Rangarai Elijah. Nyaya Elijah inonyanya kunetsa kunzwisisa nokuti tinonzwa kuti anoita mapite nemazana evaprofita vaBhari nevaAshera. Simba raMwari rataridzwa, anovadimbura vese nepakatwa. Asi tinonzwa kuti anodedera kudedera mukadzi one Jezebel one alioka. Elijah kusanduka kuita mhete, kushaya nepekumira nechekuita. Asi in that confusion, anoti ware mugwenga kundosangana naMwari wake. To get energized, kuti Mwari aise femo rake pacha mukati muupenyu hwaElijah. Apiwa femo ija, owana simba and the courage to go back and face Jezebel. And zvinonzi paanosvika mugomo reHorebu,
kunonzi paakatanga kusvika kwakauya ruzha kukauya mhepo yaivhuvhuta mipange pakauya maearthquakes, asi muruzha imomo Mwari anga asirimayo. Panozouya kamhepo kanofefetera kanyorovera, ndo maanonzwa izvi raMwari. Zvino nhasi tichitanga muyairaro izvezvi, tiri day 1 raElijah mugomo Horeb. Tine maearthquake akawanda zviri kudhubhuka zviri kuputika mukati memwoyo yedu, zvatiri kufunga zviri kutidya mwoyo, zviri kutishamisa hope. It needs time kuti mafungu nemasaisai iwayo adarike, kubve kwazouya kati mhepo kanofefetera kuti Mwari ataure nesu. If we don't give ourselves time to listen and to sit before our God, I'm sorry, we won't go back the same, but we'll go back worse than before. Hapana chakaoma semunhu akambozvizama zvikatadza kushanda. Anenge akutaura neconviction neexperience yake kuti ndakaenda ini ndikandoita 3 days ndiripo. And kana ukuudza kuti hazvishandi zveshuwa, because this is experiential wisdom yaari kutaura. Akazvizama zvikatadza kushanda. So you become dangerous when you go back. Zvakakosha zvemweya zvinochengeterwa muhari dzevhu. God calls us to do the impossible, but it only happens when we say yes to Him. There are countless examples. Tarisai amai Maria Msande vakanzi uchava nemwanakomana without even the seed of man. It's completely insane. But once you receive the gift of faith and allow it to grow, you have the power to say yes, even when facing the impossible, even when facing the Goliath of your life, even the Jezebel of your life. Tanzwa muchidzidzo chekutanga nhasi. Jeremiah achitaura nekukombwa left, right and center, vachiruka mazano ekumuparadza. But because of his relationship naMwari yakumutuma, because of his connection naiye yakumutuma, mukaverenga gwaro raJeremiah, pane paanotosvika pakuchema, zvikanzi Mwari makanti makandinyengedza, wokuti ngatiomberere. Lord, you say, choose me. And so many times I make a resolution, I will never speak in your name. But your word is like a fire in my bones. I can't remain silent. Mukatasa upenyu hwaJeremiah, hana kana kumboita ukama, hana kuita shamwari muupenyu, hana kuita kana mhuri. The only friend yake, mhuri yake, aiva Mwari. And his time was spent the entirety of his life in connection with God. Ndosaka kunyange akakonga left, right and center today, ari kuona even beyond the enemies dzakamutenderedza. You may have walls of Jericho around you or in your family, but they are nothing with faith. But that
seed of faith needs to be grown, to be cultivated, to be protected, to be guarded jealously. And above all, to be passed on to the next generation. Toda kukumbira zvakanyanya mukati menguva ino rwendo rwatiri kutanga kuti dai tagona kuzvipa nguva yokuteerera. It's unfortunate that it has been 3 years without a similar gathering. Saka pamwe vedu takatoonana after 3 years or more. Sure. So we have a lot of stories to share. We have a lot of brokenness to share. But if you then allow your friend to occupy your 3 days here, but one thing which is very scary is silence. Because the moment you begin to enter silence, you confront the reality of your true identity. And at times, but once ukazvipa nguva yekutirira uri mukati mekutya imomo nemarwadzo imomo, it is in that silence that you meet your God. It is there that he whispers my solutions mune zviri kukutambudza muupenyu hwako. Dzimwe dzenguva tinofamba tiri toga. We make our own decisions. And taona tasvika pakona zvaramba toti hei Mwari akandifuratira. My dear friends, let us begin this journey and take it seriously. Rwendo rwomweya. Munyori anonzi St. Teresa of Avila anoti this is the longest journey. Rwendo rwakareba kudarika rwekubva kubhehera nekubhikita. The longest journey within. It takes a lifetime. As kana wasvika pakati pemoyo wako, at the bottom of your heart, there you encounter your God. There you encounter your burning bush. Dai makatibatsira kuona chipo chekuteerera. Dai tagona kuwana courage to give him zvose zviri kutikanganisa, zviri kutityisa, zvinotirovesa nehana. It is a time to confront Mwari. Ndoda kupedzisira ndichiti tinogona kunge takabva kumabasa edu, kudzimba dzedu, kunzvimbo dzatinogara, kumasendiraini kwedu, but we may have carried everything here. Now new technology is the touch of a button. If you are serious with your relationship with God, just try to measure what amount of time and space do you give him over the next 2 days. Katizvibvunze, inguva yakadii, mukana wakadii wandichamupa mazuva maviri ari kutevera.